Yo, what's up guys? My name is Knowledge Makombe. Welcome to my channel Knows Media TV. Guys, patinge chupaina ndozvakaitika muZimbabwe zvakangowanda guys. Kana iri first time yako kuuya pano pa channel, please subscribe, share, like, comment. Kaona munhu waMwari wanonohani ndakanga ndine mudiwa oil yangu iyoyi yaya. Vakanditi motikari yaunayo yamunoziva ndakambotestify panapa kamota keyellow kaya vakati ndoda kuti ukachinje. Ndoda kuti uchinje nepokugara ndakaseka mumwe mangu because ndagara imba yemine mushure mekunge ndatoregwa ndanga ndatenga mugweru. Ndoda kuudza kuti kwaMwari wenzvimbo ino kunoshamisa. Ndakasvika ndikakwanisa kutenga stand low density. Last year basa ndobva ranyatsoita zvakanaka. Ndinoita zvemining. Zvokuti ndakakwanisa kuvaka imba yangu ikapera. Ndoda kutenda Mwari nokuti ndoma ndiri kugara. Mota yaya gore roenda kunopera ndakaenda kunochinja ndikatenga imwe mota hombe kudarika iyoyo. Ndoda kutenda Mwari wenzvimbo ino. Ndoda kutenda Mwari waMiracle. Thank you, Prophet. Mr. naProphet is here to thank you for the prayers and everything that you have done in their life. After using naProphet, the first time he used it, he went back to his mine and things prospered. There was high production and he managed to buy a car. The second time Prophet he used naProphet, you actually told him that you must change the car that you are driving to a better car and a bigger car, and also you must have your own house, move away from where you are staying and buy or you build your own house. After using the second vision Prophet, he actually managed to buy a stand, build it, and is actually living in that house as we speak right now, Prophet. He also managed to buy a better version and a bigger motor vehicle that he came driving, which is outside. He wants to thank you, Prophet, for the Modiwa and the prayers that you did for him.